Hello guys, how are you? Zita ndinonzi Sekuru Gudo, ndasangana zvakare nemi muchirongwa chino chatinoti Chikoro Chemangoma. Chikoro Chemangoma is an idea that I came up not alone but with my friend, the other person that I respect so much in the underground world of music, anonzi DJ Loso. Shout out to DJ Loso, shout out to all the guys in the ZMP, Zimbabwe Music, WhatsApp group, and also Unstoppable team. Shout out to you guys. So, let's get back to the story. Nyaya iripo ndeyekudzidzisana nemaghetto youths maererano nezvemusic. If you want to see, a lot of young people have been involved in the music or they want to be part of the music industry, but havana ruzivo rwakanyatso kuti kwanei runoita kuti vanyatsoita zvinhu zvavo nemazvo. So ndakauya nethis program yandinenge ndichidzidzisa maghetto youths kuti zvinombofamba sei, zvakamira sei, bits and pieces of the industry, some of the things zvavanoignore but zviri so important zvavanofanira kunge vachiziva vasati vapinda muindustry or vachinge vapinda vanga vasina kunge vazviziva. So today I'm going to talk about issue inonzi mapoka or tuzvipoka or tuzvikwata or tumaclan. This ideology yetumaclan yekuti inini ndiri under chikwata chakati, ndiri under ananhingi, tiri timu nhingi, tiri zvakati. Let me tell you something about that idea. To me, that idea when you are starting music, kana uchiri kutanga music, it's not a good idea at all. The reason why I'm saying it's not a good idea is because once wajoina kachikwata or once wazvisa mukachikwata or wagadzira kachikwata, you have declared war. Wavamba hondo. Saka kana uchinga wadeclare war, wavamba hondo, which means iwewe wakurwisana nezvimwe zvikwata zvisina mainterest mamwe chete nechikwata chauri oro nechikwata chako. Izvi zvinoreva kuti music yauchaimba, zvimwe zvikwata zvese zvichaita against music iyoyo. Whatever zvauchaita hazvisapotwe nevamwe vanhu. So this is a very dangerous thing, kupinda muzvikwata oro kugadzira kaklan oro kuita kaklan kana uri munhu achiri kutanga. Kana uri munhu achiri kutanga uri kuda support, you want a lot of fans. So the best way is kusazvipa kagroup, usaite zvemagroup. What you need to do is to do your thing, uri independent, usazvise muka clan, gather a lot of supporters, a lot of fans, people will like you, people will love your music, people will support you, people will go an extra mile with you. So this is the advice yandangoti ndikupei today about nyaya yetinonzi tumaclans inoitwa nemaghetto youths. Vanhu vanoenda vozviti tiri under mabhanditi, vamwe voti tiri under maninja, vamwe voti tiri under this and that. A lot of names have been out there. Before I close this topic, I just also want to show you something about this clan thing. Tarisai vanhu vese vakaita mukurumbira, vese vakakurumbira kuti pavakatanga kuita zvemusic vanga vari under kachikwata here, kana kuti vakatanga kuita zvemusic arongori nezita rake achingonzi nhingi. I would like you to watch very carefully kuti chii chakaitika kune vanhu vakada kuzojoina music industry vachizviti tiri under chikwata chaananhingi. What happened to them? They all failed. Handisi kuda hangu kutaura nemazita but mabva matongozviziva. One muridzi akatanga movement anoramba ari pamusoro, no matter how good you are, asi wauya under somebody. So this is a very dangerous thing that people have been doing, vasingazvizive, thinking kuti zvine swag, zvine style, zvine this and that. Actually it kills your music. Don't go under kaklan, don't go under kachikwata. Do your thing, usaite zvemagroup. You limit yourself kuti uite involved nevamwe vanhu. Ini ndikangozviti ndiri kachikwata kakati, there might be someone anogona kunge angaida kundibatsira, but just because akavengana or ane grudge or ane maprevious na somebody ari kuchikwata chandajoina, that person is no longer going to help me. 10 years, 15 years nopfuura uchingozviti tiri ananhingi, fan base yako inenge ichitoshirinka more. So this is the advice for today yandati ndikuudzei guys. If you have learned something, don't forget to subscribe to my YouTube channel Sekuru Gudo Pikicha, or like and follow my Facebook page Sekuru Gudo Pikicha TV ndositarayo. You can also follow me on Instagram Sekuru Gudo Pikicha ndozita rangu ipapo. On TikTok I am there again. So tosangana zvakare mangwana.
pandinoya neanother lesson ndiye ndichizama kuti tionesana nemaghetto youths nevachiri kukura music kuti maybe they can learn 1 or 2 things zvinoita kuti zvinhu zvavo zviite sei zvinge zvichienda kumberi. So a recap, spoilers ahead, watch out and take care. The story for today was don't get involved nezvikwata, don't get under to maclan kana uchiri kutanga music zvinokulimita. That clan yaunenge wajoina, it's obvious kuti inenge ine ma-enemies, so which means you have created more enemies or you have created enemies first. Iwangochifana kucreata mafans first, which means kudonha kwako nekusabudirira kwako machances acho are so high. This is why you should listen and keep following this program that I'm doing inonzi Chikoro Chemangoma with Sekuru Gudo. Until next time, have a good day.